Advocate NELSONCHAMISA has raised the 2018 and the 2023 election fraud. Tsarabinda mashoko kubuda panguva inoi oitwa panguva ino in official statement yotana Advocate NELSONCHAMISA achiti Zimbabwe government, particularly ZVAITWA, rig the 2018 and the 2023 elections. Tsarabinda mashoko ari kuda panguva ino anozikanwa mashoko aiwa anobata-bata vanhu eti ndo zviri kuita kuti panguva inoi vanhu valose trust the Zimbabwe Electoral Commission. Vamwe vachiti kunovhota kwacho zvino handingaidi kuti tirege kana tizoona kuti these elections anozongobuda ari flawed and ari fraudulent. Kuti subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa ZIM vanobuda chiposta, the post yoitwa Advocate NELSONCHAMISA muri kuona inonyorwa ichinzi the truth cannot be buried. The fullness of time will vindicate us no matter how nay and doomsayers might try to blur the lines of truth and history. Sooner or later, the honest truth about what exactly transpired in the last two elections shall come out. You, dear citizens, warn emphatically in 2018 and prevailed again in 2023 that which his horns cannot be wrapped. Hashtag nemanyanga hashtag the new rise, hashtag what is in it. Mashoko anotokwa naDvocate NELSONCHAMISA obuda kuzozvinzi. What are your views on the above statement? Mashoko ari kuda panguva ino NELSONCHAMISA achibvunza kuti aiwa unoti kudii pamusoro penhau iyi kuti aiwa ma2023 nema2018 elections aiwa akarigiwa. Mashoko ari kuda panguva ino NELSONCHAMISA ari kuti namanyanga riputirwe, chokwadi chiri kuzobuda pachena and chichazobuda pachena chinyaso kuonekwa nenyika yese. Nyika yese bhainzi kuziva kuti aiwa ma-elections ZANU-PF hapana aya akambohwina. Mashoko ari kubuda panguva inoi vanhu pavari kubvunza vachiti yes, Advocate NELSONCHAMISA can say this, but what is he doing chingauya chichipa ma-citizens a guarantee kuti achakwanisa kuti chokwadi icho chibudiswe pachena. Mashoko anobuda panguva inoi vanhu vachiti aiwa we demand action, NELSONCHAMISA must do action, kuti kuonekwe kunzi aiwa chokwadi ichocho chabudiswa pachena. Kana pane ma-steps anoda kuitiwa kuti zvikwanise kukorektiwa anofanira kuimplementiwa as soon as possible. Satapinda mu the next election. Tudze mafungiro enyu kuti kudi pamusoro pechitiko ichi. Na comment section menu zofungiro enyu. Subscribe or like, cheta on the bell icon.